Amupore mukarwadzi wani neuromboshwa. Dashka kurina kurira warisimudzira wariyambuzira. Sandinyore kusimudza machinda hoye. Mauya muri tsamadzama mototanga utsana ingasvarawira. Amupore right muri Zimbabwe kunocha muri bata kumatima nenyika kwese kwese kwa muri gogogo. Facha South Africa. Kubuda mu New Town. Pakati na pakati South Africa ipapapa Amupinda Driving Tours Ndoimba kutaiwa muri kutibata zvakanaka pamugwagwa ane Mupinda Driving Tours tarira Mupinda Chivane magirosari akasiyana South Africa ikokoko Ndoimba kutaiwa Mita Banzure Wana musiyama mhofu ya mukono Muriko herana shawa ikokoko Ndoimba kuti muri kundibata zvakanaka Pariseipa mberengwa Ndoimba kuti muri kuita zvekudada chaizvo vakariwa mumberengwa Pariseiko pachena Tinenge takamhara futi tiri pachena ipapa Ndo patinge vatiri kunyora Amarisiti ekukorekita kana kuti magrosari yedu ipapa anenge abva kuna South Africa Akana kuti wanonga watoda kutumira Munenge muchiona zvenyu tete Mamoyo Vanoda kuti ndigare ndirira Nyaya dzacho hadzisi kuzopera zvakanaka ipapa Ndibate zvakanaka Ticheimo takupisa Fire Tony Ngazi Fire Tony Maushanzo vachipopota Vanondizuvira misodzi Asi ndiri nyeredzi Ndopenya semwedzi mshera Vane zizo rerukodzi Zizo remaradzi Asi ndopenya semwedzi mshera Vane usinye Havana moyo kudoro rine mazimbe Rine mazimbe Moyo yevo ngaichene kuchingwe Ngaichene kuchingwe Oye mgaga urungwe Ipapa tinenge tiri mugwagwa mwana wamai Kubva South Africa Tomhara pamberengwa Tobva pamberengwa Kunomhara muguta reHarare facha Pariseipa mbudzi Torenga zvedu Takumirira kubva kuHarare kudzokera South Africa Ndo bhazi renyira mhande pamusoro Pariseiko pazvishi Pasishawa neipapo Chinopfuura nemo Kutyei hatimbotadze kupfuura nemo Ndoramba nichidhabhura Newandisina kudoma nemazita Kune timu rese ratinoshanda naro Pampinda Driving Tours Musambo chema zvenyu Tiri pamwe chete pamugwagwa ipapa wakomana Vanenge vachida kusazi zhinji vada kuenda kuna South Africa Vari kubva South Africa vachiuya kuZimbabwe Fonai panhamba dziri pasikrini mutaure nesimi Munogochemeiko vada kutumira magirosari Vakuda kugadzira zvine Christmas zvinotangira kugadzirirwa izvozvo Munogochemei kana tiri paizvozvo Ndoibvirisa nefanyiro zvemhando yepamusoro Ndonzi moto Kundibata chato nengo wajuma Ndibatike zvekumhanya unenge wandijuma iwe Handitsokere Kuguma unonyepa wandiwane ikoko Budiriro ndiyo yandinoshuva Handitsokere kuguma Budiriro ndiyo yandinoshuva Amupore mukarwadzi wanine uromba Iza Sikana Dachika kurina kurira Warisimudzira Warimbudzira Sandinyore kuzimadza machinda hoye Mauya muri tsamadzama mototanga utsana ingasvarawira Ndo zvatinenge tichiita ipapapa Tiri muna Mupinda Driving Tours Tichifamba pore zvedu Nemabereki Takatakura magirosari Chii Kubva South Africa Kana varida kutumira musambotye Ndatibata inhamba dziri pasikrini motaura neni Tonisana kuti zvakamira sei Ngochemei kana tiripo Yes ai
Mira ipa mungona mtara Nyanza chazi sikusopera zvakanaka Yakusvika mata imwe zvakwana Wampinda tatenda Ndimi zvibaba Zvemabhanzi epamugwagwa Matipedzera bhora Yes I Mr. Bonzure Ndoimba kuti zviri kufamba zvakanaka ikoko Zvabuseri ga haundioni tarira mupinda ndofamba neangu majita mose ndo chinenge chakabata gita tobva tangova doma nemasita tobva tangova doma nemasita tariro mpinda ana mhofu yemukono ndana chava ivava hatisati tambonzwa mapurobhuremu ekuti tarasirwa zvinhu takazotumira mabhegi edu haana kusvika takazotumira chiya hachina kusvika hakuna zvakadaro tinosvitsa zvinhu kana dziri mari chadzo dzatinotumira kubva South Africa kusvitsa mari dzavo dzakakwana Mr. Mabanzure hapana chekuchema apa ndoimba kuti vakadengesera nefenyero mukutibata zvakanaka nyanza chadzopere mushe fire tony darowa pasi pafai tikutepfenyura tiri kuno kumilitary touch majita